pane nhau yandanga kubatira panapa mhuri yeZimbabwe. Nhau yechiitiko chakaitika kuti Scott Sakupwanya aiwa anotenga the most luxurious bus for his team. Vanhu votaura zvakawanda, vane mixed feelings pamusoro pechiitiko ichi. Sare pena mashoko abuda chinyorwa ndodobva subscribe like kuti on the bell like. Tipinda the news report vanyora chiti this is a luxurious bus for a Division 1 football club owned by businessman and MP for Mabhuku Scott Sakupwanya. This shows how much Scott is dedicated in upgrading youths in lower divisions, regardless of facts that some might say it's not worth it. These are the standards we want to see in our local football league. Munoona pictures at the most luxurious bus ramurikuona. They are saying this bus encourage matalents kumadivision ekuzasi kuti vanhu vana motivated vane zvipo vanopinda vachivhenja vaita masports, but at the same time sizvamuudza kuti vanhu vangotora zvanoda kuti this bus was commissioned negold mafia sekubudiswa zvakaitwa neThe Al Jazeera. People vanongofunga kuti maybe these funds dzavashandiswa kutenga bhazi they were looted munyika. Vanhu vakatarisana nekushaya mabasa, vanhu vachifenda kuisa the food on the table. Chiona at the same time nekusukondwa kuitwa mari ma-state funds nethe government sezvakabuditsiwa naauditor general. Todze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Uchiona this most luxurious bus kuti was it meaningful kuti ritengewe? Nyika yakatarisana nezvairi kuita kana tinzwa tumwiwa achiti our economy hapana kwairi kuenda, ichatozosega ichidzika down less than 2%. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pindai comment section medu, musaona subscribe like, turn on the bell icon.